Okay, so ndawana muridzi weshow and todangotaura naye 2 minutes tisati tadzokera tanoona zvikuitika. Gary Tite is on stage, but he's not why we're here. We're here for Peter, and I'm going to turn the camera so you can see him. And he's looking a little bit dark, but still looking very nice. Yes, Peter? Aiwa, taura kuti vanhu vakunzwe chiko urutye uribo saka tauya kauzopembera newe nhasi. First of all, congratulations, new album harisi basa diki. Rinonzi chialbum rako cha nokuti hey saka ndiwe big boss. But hazvisikuenderana sei zine big boss. Peter big boss is not in terms of the big boss. Big boss in terms of saka ndimuri chimhanya. Alright. Hey, yo, Katayo, let me show everyone what you're wearing. Mbweta ka turn around me, Jan. Tena zvine swagger kana ipita chiko newe. Peter, true kuziva kuti pane zvakawanda stereki zvatinofanira kutarisira muzuva ranhasi handitika. But inini curiosity yangu maartist akawanda ari kuexperimenta nemasound nemaartist asiri mumagenres avo. Album rako, does it have anything along those lines? No. Strictly Sungura. Why have you decided to not follow the trend? You know, before I'm going to be comfortable, I would put it. Not to love with an artist and change. When I'm just not going to remember, but who's going to win? And you take a album or what I'm going to say, which is my freestyle in your my songs now. And you did. Peter, and the band song, you win, I win, I Timboti boka snippet ja. Unyare. Onezvineta munhu wenyu please. Ari kuramba utipa snippet. Alright, tipe snippet ya uri kurangarira yacho yepa album nyowani. So fun. Aiwa Peter, hakuna tipe 1 tikutoda snippet yedu atipe pana papasina snippet. Aiwa, wotongoita freestyle iyoyo totongoziva kuti tinokuregerera kuti magitari hapo saka chero ukaenda hako left or right tinoziva kuti aiwa it's okay. Alright, ingoti pakanaka chorus zvako. Aiwa. Kuna munhu akadai guys. Peter, vanhu vakagara vakamirira tiri kuda snippet yedu hatisi kukusiya. Freestyle akaiva baba, tinoda kuzvinzwa. Pane wani inonakidza so tinoda kuinzwa iyoyo. Yauri kufunga izvinezvi iyoyo. Chiti paka snippet 2 lines anzibokurwadze Peter, come on. Iri kuchema madzimuwe takazvironga ose unditore samusha aya ndokuti igwe kaikoko. Right, chitipo last comment rako tisati sakuti uende zvako esitende tinoona gera. Comment yangu ndoti Right, Peter, enda kuti siya wewe udiende. Enda ubonotsvagana na Gary. Chiti bye bye. It's not bye bye, it's see you later. Ndochi izvozvo. Right. Tapedza na Peter, inini ndakuchinanga hangu kwa Gary. Gary ari kunakidza stereki, but I was stuck na Peter ngachiramba kutipa snippet. Ndakurusha manje. Saka takunanga ku stage. Rega ndokuratidze one request.
kumashure vijana, shule, kumashure. Urume wangu angituba, hati ngituba, kondimeze sana, nindotogera, mama anganibona, ndebo tangazo mbiza, kanyama wakibimba nidara, nidara.
Hey, Brian. Stop holding, Pisha. Zim has amazing talent, it's so true. For just 24/7. Stop.
I believe their rates are £6.50 a kg, and they are absolutely reliable. Then after that, we get into Mupao Mukozi, the new album from Peter Moyo in Mutakataga Express. It was, you know, let's give it up for Mutala Musa. Mutakataga Express, we're waiting for you on stage. Can you be on the stage right now? Mutakataga Express. Okay, ndokupa hii yangu, mwanditumira message, and then ndokutumira hii namba yako. Manera naka wadikani. Ichonga irafa uyakamu. Simfara ere. Amelo. Simfara ere. Amelo. Madekwana ano. Ndinoda kuchikamidza the chief executive officer of tourism and hospitality, Mr. Kariko Kakaseke, who is on his way, Mr. and Mrs. Mari, National Arts Council, Mrs. Moyo, ZTA, Redis Munedra, Mr. Daramukuze, Kosi Rose all the way from Paloma, is on his way, the Mosha brothers all the way from Kwekwe, all promoters here present, fellow artists, the media fraternity, music lovers, and the Mutakataga family at large. I would like to welcome you all to this glorious event. Ndinoda takanatenda nokuti maona zvakakodzera kuti muzowana Peter Moyo paalbum launch yake zuva ranhasi. Ndinofunga tese kunoziva matakiro akaita mukomana uyu, mabhindiro akaita mumusic, nemafambiro akaita kuti azosvika paari nhasi. Ndoda kutaura ndichiti nhasi Peter unoona akagara apa akura avababa vakomana vamapepa ndinozoona muchinyora muchiti Hey Rutendo, how are you doing? from today onward Last Sunday, nhasi makuti the Igwe himself. Andrew, ingamunoziva vani panolaunchwa album panofana kuchiwa at least 1 or 2 speeches. Hey Casey, how you doing? Ukakora matori yangu anokura wandidi right tese tokuya kwataita ndinoda kukutendai nokuti kuva kwenu pano ndokuda kuti Peter ave iye Peter wacho anozwa mani kunuka achikuonai makadai so pari papapo ari kutokwata kuti dai vatori pamukana ndandovaratidza zvandakaita zvacho ndoda kukutendai nokuya kwese kwamaita muchanakirwa kwese program racho handida kutaura nezvaro muchazvinzira mega ndatenda. It's fine, you can do tomorrow.
Sorry. I'll send you number. Ndokubira karunyararo shoma. Panguva inoi toda kudezawo our guest of honor, Honorable Minister Muzembi. Charles Okay, so guys, let's make a bid. Nesuro for colors. Kaseke Aka pledge a total of 10,000 worth of yes, thank you so much. And whatnot. Beautiful, thank you. Colors. Let's see. Right. Let's see what Minister Mzembi is going to pledge. Then I'd love to have a teacher who pledge one as Timbona Juno Pamba. Maleruya Kanasa. Nice one. Ruti blogger. Nasi Izwakuru Romkomanawi. Yeah. Nasi Dogo Tanga in 6 months. Yeah. With a public engagement. Yes. Let's go that support campaign. Staff, wewe ngotaura kuti rufunga kuti chii chatiriupiwa nazo. Belinda ati 5,000 yani mwari arikuda kutaura kuti pledge yanhasi ichasvika papi. Yes. And Rutendo Lapness, how are you doing, darling? Tiri ku Jazz 24/7 in town. Ku launch ya Peter Moyo. Kuno kumusha. Asina changamire wati 10,000 ere kana kuti 1,000 ichikwe. Senior Ekwe. Ajakupa kurepta kunaza. McDonald pounds. Serious. 15,000. Yes. Asna George 10,000. Market for 15,000. Thank you so much. So, Loveness is drivers, not pledge. Yes. Right. Thank you so much, Honorable. Yeah. Thank you so much. Saka mese maruza bet. Right. Monditumira mari dzangu, please, thanks. Hello. That's not how pleasure, Mari. Hello, Kumashure. Rutendo, I'm sorry, I was midway through explaining to you. So what usually happens at these artists' album launches is our politicians like to promise stuff. Whether they deliver it or not is another issue. Last night, Tirikwa Colors, Super Mandiwanzila bought CD for 2,500, Rakalas, and Kaseke said he would give 5,000 cash, and then he was given a holiday, a weekend break in Vic Falls with his girlfriend, and the total of that trip was 5,000 as well. Honorable Muzembi. Okay, so keep your. By the way, what are we betting here? I know it's a winning bet. Guys. Right, beautiful. Number feature. Right. Number sorry. Please, the CD is here. But in between time, this is the pen you are all waiting for. Zero pen, Ratata Kamirira. Okay, so the band is going on stage now. Wakomana wamoita kuti. Simona kitashitwike. Right. Okay, so Bendra, Peter, Raku, and up stage. Which man, Belinda? Tinokumbira ovese wakaisa mapoto rokama speaker zedu tipiteo. Thank you so much. Right. Utakataka Express launching the new album Mupao Mukozi. Are we ready? Are you ready? You must expect noise. Ladies and gentlemen, Honorable Wasat Manager, Peter Moyo, and Utakataka Express. Peter. Are you ready, Peter?
Tawanda munhu ari pabasa zve. Right. Dokumbira uri medamba refu zvakare. Vikeva, are you paying for this weekend away? In Anjirambe hangu weekend away, but Right. who's paying for it? Kana ndiri ni haiwa It's the latest album. Peter. Tori tekesane mari. Totangane mari. Asotangane mari. $5 here. Arikuringa ni $5 ndiani. Already $1. And $1. I know what you get. How much? $2. Honorable. Dokumbira mufurira honorable. Orbit, how are you? Kune vanhu vari kuda kutenga album ne$2. Chinoitawo here izvozvo. Tichenai. $2 album no. No, we're now bid on behalf of you outside. We're now album bid on $100. Mary Gold. Chimama Chemari. $100 zvinoita. $100. Toapa here. $100. Inobuda here. Dokumbirawo space kana honorable. Hello. Dokumbirawo space. $100. Album no one. $200. $250. Album no one. $250. Yes. How much? $500. $500. We enter the album. $500. $500. Yeah. Trading at $500. I want to know. Hey, Mabula 10 in the house. Receptor in the house. Mabula don't take a seat in the money. Alright, Bell. Right. 500. Mabula 10 in the house. Yeah, yeah. Second interest. Sorry, Pastor. Ini ndine mombe dzangu dzitatu. Mabula. Nembudzi mbiri. Tiri kutaura zvemari panapa. $500. Kana zvatodaro ini handichakwaneka kubasa. Honorable. Zvatoda honorable. Kune vari kuda kutenga CD ne$500. Honorable. Toapa here. Hanzi $700 na honorable. $500 yarambwa. $700 honorable. Toya naro ikoko futi. Topa mama here. $700. Pastor. Mari. I think you was Orbit, no, I'm not Peter's manager. Which reminds me, Orbit, you and I need to have a conversation. I wasn't sure at Mama. Toya naro here ikoko. $700 toya naro. We accept swipe. And the only Eco cash we take. and the cash. Toya naro. $700. $1,000. Where are you? 1,000. Where are you? I don't get teacher Warukoroto Mariano Damira. That's how bad Jesus. Mama for $700. And yes, I'm Mama Zembi. $700. This way. And the 5. I don't mind. 500. 500 don't mind. And another 500, Mabla. This was the Pascal. Right. And I got money now. 500. You some million. Oh, the paying message. The paying message. The paying message. Another city. Right. Mary Gold. Can I have your $100 for a city? Each session.
uyanaye isheshi Alright, Pastor. Pana batine vanhu kama CDs ndine $300 asina kuvasiya apo pane 500 yedu rinozi kumba anoiziya toiziya sada kutora mari yese awaiziya right as long wangoona CD lelapha umkhonzi right enyowa new album andedeka mongosvika ipapo faster right atobva tatora 300 iyoyo kanenge ane 200 hatina mari yatikuziya panapa zvanzi tichiende kuna mama endesa CD ikoko tichiendesa apa ndavaonga neblue beautiful sumuka vakuone vakabva nayo kure ichiri kukwekwe exactly ichiri some ascot level nice and easy right Space yakumira yakuita ichipera mazana manje. It's been a really good turnout. Right. $500 CD going. Brand new album. Laxon sure here bid on your behalf. Ukazondrasisa shaka. Ina ndamari ubadala unoziya. Mamla 10. Baruyo sotora pauri. $500 CD. Utaka, are we ready? Shika. We have a microphone. Utaure. Taura tiswe. Tati, utakataka nzimi banu. Taurisa. Utakataka nzimi banu saka. Ameno. Unotitoleka ereka na kutitoleka. Simuza. Right. Are we ready for Takataka Express? Are we ready for Mupao Mugozi? Charles. Ladies and gentlemen, 2017, 25th of May, Takataka Express, Itamoyo, Mupao Mugozi. Yes, sir. Ouais. Yes, sir. Belinda, he's done a really good job. It's a really amazing turnout. Ouais. Yes, sir. On a something. Kwazoi zera muno zipita moyo Takataka Express nevakomana vemucheno ndoda kukutendai nekuya kuzotisapota chilo chaalbhamu redu inonzi Mupao Mugozi, mwana Nzambe, mwana Pikoko, mwana Bela zvese izvozvo tisimuridzi wenyaya Tarisa mwana akura vakafungizira hembe kure namakidari nasiya kufaza Zimbabwe yakusunuka Africa America
Hey, people,
Boss!
We are getting the CD for $500.
$500 US. Zimbabwe. Right. Yes. And then we should still up. If we're going to make Zimbabwe, Child Zimbabwe. Can I have a copy for Child Zimbabwe? Child Zimbabwe. Cameraman. Yes, we are. Cameraman. Right. Can I have a copy? Can I have a copy? Can I have a copy for Child Zimbabwe? Can I have a copy for Child Zimbabwe? Right. Yes. Esse masiki dawe masiki hapa. Uyaende Mungu baba. Right. Mr. President, can I give this time to you? Come for the name here. Right. Don't go around here. Don't go around here, Mr. President. Yes. Right, listen to this. Hey, what like 1,000? 1,000! Child Zimbabwe is coming. Child Zimbabwe is coming. Come on, Benji. I can see you. Even if you're facing the other side. We are an engineer. Engineer Shibai Pano. Right. Dokumbira Runyararo. Katikwa. Na sekuru tanga. Unaona ni sutu se. Doku tishutu go. Ninaziga kutauri rei. Yenu rei. Right. Right. Maria Uya. Chekutanga. Ndoda kuti kuziye vana veZimbabwe ndimi vanhu venyika kwete vamwe vekunze ndimi vari kwacho ndimi unosisimudzira mega simudzira mukomana wekuwame ndonosimudzirana. Thank you so much, Baba. Right. Miss Nyananga, I have your copy. Nyananga, I have your copy. Right, Iro. Beautiful. Beautiful. Right. Right. Giant Zimbabwe, where are you? Come up and do But I'm not going to yes, just a few words. I'm just saying. Just a few words. Shikai. Right. Yeah. But Furileo Giant Zimbabwe. Giant Zimbabwe is coming. Yes. Yes, beautiful. Whoa. Right. Microphone in the right. In the is Giant Zimbabwe. $500.
5 here. Judge Zimbabwe. 500. Chakura, from what I've seen so far, money it's Right. Not out here. Peter Moyo, Steve Mopao, $500. $500. Right. Chairman, sit ready in Arabana. Dokumiro chairman, Lango Yekuno. Chairman, no she take away. No, we are not right over. We are easy. Rita, Sibuta chairman or Julia. Sibuta. Ade. Chairman, Ade. Right. Nako, Sibuta. Dokumiro, my point of sale machine, swipe machine. Chairman. Proud to move out to the swipe Amari. I didn't move out and swipe out what I get about it. Mr. Chairman, just swipe out $500. Peter Moyo anonziye kunfafa Mike Singainanga anibonga Peter Mushibar Gubi. Peter Gubi. Tinashe Amin. Tinashe Gubi. Tinashe Mushibar Gubi. Mofela. Tinashe. Masdo yanare papuere. Sitindo yanare papuere. Right. Utaka, are you ready? Sibuta. Tinashe Arubuya. Nako.
Swipe yele 1000 yaita. Shika ulikupi. Shika alikupi. Uya kuno shamari. Takure ushika. Ndine tereo muna ngombi manu samundombe. Yes, samundombe. Samundombe manu. Manu samundombe. Kweta. Manu kweta. Rugare. Right. Wokoyo. Tibuta. Wakomana we mapenzi wane chungu wakomana. Nikati honda kiwo. Linda. Right. Ne 5. Right. $500. $500 US. Right. Uzachi mashini chikusoipa. Uya nacho. Jichitikira pana hapa jinsi chikira pana. Right. Utakataka. Shika ulipo. Sio mtarandilipo. Kwa tinase mashibandina kukuona se. Tini mari tile utakataka yacho. Tinase. Simutira tinase awie. Simutira tinase. Mufela usati wawia. Mutarani kabuleta ntara. Belinda changa utuma mari yacho chamwari mungandipidze unsoro unopleja mukatadza kunditumira mari handidi zvikwereti. Tumai mari dzenyu. Right. Sis. Urukuya. Taurisa. Wakadirapo. Pakanaka tewa. Kambiasi ya matiti yacho. True that. Koma na pizza. Pizza wakarishiko wezi kawe. Wataiwaka maruzi. Dread tumirei kuna Belinda yozoya yese kawani. Sitindo kupaime mari. Bakaipa. $500. City. Right. Chimashe taurai mari dzenyu mudzitume pesi pandinozoenda ini. Uza chimushiri. Foni iko keshi ndinayo, don't worry, ndakanoitarisa. Swipe machine yako ya uya. Kana uza chimushiri cheche. Understand? Right. Chimushiri chemari cheche. Uza kuzo. Right. Ananya kuti ndiri kutuma iko keshi, foni iko keshi irape. Message painopinda ndopandinoenda, handidi kubaizwa nemi ndokuziva ini. Swipe machine tamirira.
Yes, I understand. Right, thank you. Thank you, I understand. Thank you. Can we have this transaction? Then we leave for Taka Taka. Right. Boys down, get ready. Are you ready, boys? Right. Thank you so much. Yes. Right. Thank you so much. Right. Tagamini na swipe machine. Whoa. Whoa. Ndinogona kungopawo mumwe munhu ari mucrowd. Ndori kanda papi. Are you ready to receive? Are you ready to receive? Sauria chimushini chacho. Chanzo chimushini. Hapo. Mira sitangepata shemari. Tikapeta shemari tokanda kuti. Varikuda kuswiper mushini washika. Right. Sauria chimushini. Right. Utakataka, are you ready? Yes. Drama Simuta Pita Tanga Zimuzake. Hey,
Thank you.
Thank you.
Voilà!
Right, number one, Panemuna is our swipe machine in big market. Swipe machine is every big. Yes, I'm big in Mulu. Please, can you return the swipe machine? Swipe machine. Canapana and the swipe machine, Pahari. Swipe machine. Doi Kumirao. Gaiwi Yekuno. Right. Mutara Chola. Mutara Chola, where are you? Right. We are in Dala. She can't in a Belinda Maketo. Are you UK? 50 pounds, Dewa. She got the 50 pounds. Na Belinda Maketo, UK. Na Tumira. Munongona Kendis Magalele. Right. Ziba, are you ready? Right. Can I have? All right, we're waiting for you. Right. Mutala Jona. Papa Che. Mopao makonzi. Ibabwe dewa. Dara voice ye amchagoni. Dr. Kasekewa Power Pinda. Right. Sagabanguwa inoyi. Nekaidi vananguwa deta kuno. Abata wango shika kuno. Neturoda andi nabo. Kuma hip hop. Naskiri kusungura. Right. Andi wakimuya doctor. Swag machine ya wanika. Lawrence. Dr. Lawrence. Fikiren Minaro Pano. Dr. Lawrence. Doctor. Hey, we have to the city, Baba. We have to the city. Pela baby, yourself. I will save a VIP. Right, doctor. I'll get out on stage, doc. I will. Don't know the Pamamonia and Papo. Dakamira Pamamonia. Don't put me on picture in the Monia. Literal picture in the Pamamonia and Papo. Right, doctor. Don't buy it in the money. Microphone in you. Doctor, I will take a CT and $500 US. It will go for a price. Capiato Buddha, CT ready. Right. Onissimo. Mfano wechinika netulu twake. Onissimo, where are you? Aribabi Onissimo. Oni. Right. Utaka. Nilikuja wani kanoa ni kubaba. Pamupao mkozi one. Sikanoa one. Dr. Kariko Kakaseke. Woba wauya. Ajiji. Wani chete. Onissimo ashika ere. Onissimo ashika. Right. Wokoyo. Oni. Right. Maputa epa Jesu 107 mulipo ere. Maputa alipo ere. Right. Gawa siye poto ropasi. Right. Maneri muri Zimbabwe. Yakamirira mabuzi epano. Jesu 24/7. Chipoti tinisha mwari yapita. Kana makanzwa nyaya yakurumbira Zimbabwe yese. Tisitangana na Peter kusosombe
panonzi pakotamai primary school achinodoneta stationary distance naye pano makuze epano makuze epano ngandizvomerere maoko chimwe chedu ichi chibvuza chemagafa zvinoti kuna patron vedu kudzizara nyika varimo muno nachairman vedu Mr. Moyo unogona kusvika pano vangomuona iwe kuti mabhuzi akarongeka jesuaseven weye 12.7 weye mabhuzi ati Maputa, sisi ndompa ene mari. Right, muchikota utana. Utaka. 2000. Utaka, are you ready? Yes. Are we ready, Utaka? 2000. Maputa, hallelujah. Maputa. Right. Onissimo, she got the $450. Sikira te wandoenda nalo. Sikira kweli koma. Right. $450. Onissimo. Gasara de 3. 3 for the VIP. 3. Right. One kupapadamba na funyowani. Mupao mukozi. Dr. Kariko kakaseke wepo wapizira. Spencer. Right. Barikuda album. Spencer. Okay. Mira wakadaro. Shiga. Mira. Barikuda album. Bamafoni album. Nakuandika pa iTunes. The album is now available on iTunes. So if you want the CD on iTunes, you can get it. Spencer. Right. Banana phone. Mira wakadaro shiga. Mira wakadaro. Pa Android phone. Unolitenga panoti pa Amazon. Nilikuwa nikashakare. You can download it pa Amazon. Are we ready, Utaka? Speta takumingira. Speta. Takumingira. Right. Speta. Antimambana. Alexio Kawara Garipano. Saka Tekreni Zuru. Garipano Shakare. Spenda na kumirira. Simu za titwe. Ipo simu za kawari titwe. Ate. Saka titwe. Nako.
Sing
Shika. Mofela, katenga siki. Mofela, njema tulimumirira panako. Mofela. Mofela. Siki redi tinaro panaba. Mofela. Promote mukuru Mofela. Mofela. Siki redi tinaro panaba. Ingomira. Pikaribi. Pika. Pada chimu. Pada chimu. Pika. Pada chimu. Apo. Enda apo pika. Pika. Enda apo chimu. Pika. Yes. Pika. Yes. Yafara menina. Chimu chabuda. Sono uone mai. Chabuda kudaro. Inini samu fimo fela. Mofela na Sulu, na Joshua Jerry, na Bikoko, na Leopold. Na mjana wangu unyomani no. Kwanzi, yomu kontena sitira ko 5,000. Ayu. She's always a Peter. Patakaita izvozvo. Chakanzwa nemaupward variation kumaintenance. Saka takabva tati. Second community that no support that people. Takuchukuma mari kabisira. Tikashiradzera tomukati mukoti. Zvinzi mari munayo makazopa tikamoyo mari. From myself, Bikoko, Joshua Zeri, Olha, você não está orando. More than 10,000. Yeah, senior. The honorable historian one I the honorable for 10,000. It's in this 10,000. No, there's 10,000. Mangwana, Peter, Mariaco, this contact, Peter, I'm everywhere. Who's your team? Who's your coach? Coach, who's your team, Peter? And one upward variation. Yes, so please 10,000 now only for Mangwana before 12, between 10 and 11 and 12 the same Otoraman with the fish Tanaisa Basait Yaga Petra Evan Ranemas Tanadon Panchu and 2,000 as hard to put in our was get to put my other Chumanis Muhammad who was in you from Muhammad.
Simuta. Wako kopela. Nako. Aka. Rikita. Chief Executive Officer, Zimbabwe Tourism Authority, Dr. Karikoka Kaseke, Right, vakaseke vekuti 10,000 kuna sekalas nezuro tauda nzota nochipa zveta chibhidhi riri pamari ende ari kutaura mari iri kutaura pana paari kuhina chi Napita naika ndiye wataunganira ili kufara nokuti ndaona vanhu vakawanda zvikuru ndikutonge kanzwa waita kanzwa wakaiwe okay akuti nditi isu netourism basa redu muno guys kurumidza yotaura tautaura mari pana kurumidza and votaura kuti price chi ndospeech yaka pane zuro kai nofara zvikuru nokuti ndozvirikuitwa napita nai ari kusadza vanhu anenge achizadzisa asina changamire $3,500 plus holiday package ngatimire itoini Ivoni 50,000 mai haikude zvekumhanya please ngatinyararei kumashure yakati kune dzimwe nyika dzane maminista of happiness Dubai izvozvi ina minister of happiness asina Belinda 10,000 total hurumende yedu yakatipa isusu eZimbabwe Tourism Authority bandiko rokuti milagati 10k hai vona handisi kukuona mushesha kufaza kwatinoita vanhu asina eba 5,000 kusakashorera pita imwe nyaya enoutoro nemi inokwamurida kuenda pana inyaya yecarnival hatina kuita gora fure vanhu vari kunibvunza mazveshe kuti ko carnival gorino iripo here carnival gorino iripo saka zvainenge iripo tinenge tina Peter
zvaipakanyika saka ndikubvunza kuti vakazere vari pakanyika pita ungafazere vari pakanyika okay kuti kanzwa yedu gorino iriko zvairiko pane vari kubvunza kuti kovaye vanouya vasina kupfeka mabrazilian vari kuuya here futi hapana nekurabizoudza vari kuuya mabrazilian ari kuuya zvakare saka daudidiki pamufambo uri pano wofadza kwapita napita uda kuti miti ini pita musi wa 2 June pita neni mese tikukokai musi wa 2 June tiri kupemberera inonzi International Year for Sustainable Tourism for Development igore repasi rose rakadzira gore tourism saka isusu Zimbabwe tiri kupemberera musi wa 2 June saka musi wa 2 June pita aineni saka dzatomukonga izvozvo kana wangona neprogram wotokadzira zvakambona kuchaunga chinonyararisa zvava kana wakakuta komandekonoenda ema saka pita neokudzira musi wa 2 June saka pita nendazikurudzirai imuchifamba henyu kusvika kuredbo tower kati isusu vezimbabwe tourism authority tichakupa 7,000 handidi kuti nditaure mwana wangu vave vapita pane vanoziva neni we were the best of friends vave vapita tongai emi tanga tiri masarwira makuru saka ndiri kuti pita havasachapedza belinda kanyange vanogona abvamzawo before you vakandikoka ndakavati ivo vavandikoka topawo kusheru kwavari asi iwewe handina kupa kwauri chete ndina kupa kwauri kukutinazoti ndikukuona senyana vasahura vangu ndikupa iwe nebhendi rako rese holide kuinyanga iwe nebhendi rako rese unoenda kuinyanga kuholide nebhendi motsagara muri 15 chete motsagara kumukwane 20
Right, stop kuchitenga campaign because holiday ndakuidawo amana. Dati, bedi yangu nakuja uti. Bedi yangu rine wani wangani. Wati rine wani wangani. You are 14. Raven 14. Anapita bedi yangu rine wani 14. Ini, kuinyanga. Kamba maru, 20 rooms. Data ita weekend yese. Ane na ni Friday, October, ne Monday. I think it's safe to say Chakura tenders akapana. Ah, Patson. Anenda ne Monday, October ne China. Naika, nobuti, unego na mashow. Maybe my weekend unego na mashow. Saka unenda ne Monday, October ne China. Kwa unenda na Monday, kutera ine, ndakwenda. Chora ke Belinda nongo kwana kwanoyi babo. Holi ya daba pita ne bendi rakereshe. Mungafuko kingaike mari. Holi ya daba pita ne bendi rakereshe. Eh bye must fit anjia papa monye babo. Chora. Makona. Saka mshendo kuinyanga. Amana. Saka go chipotaka kupawo pano. Ne champai kamari kedunodza. Champai bakabadala barumzi yese. Inenge iri full board. Inenge ine breakfast. Inenge ine lunch. Inenge ine dinner. Inenge ine kulala. Laika. Saka ngoti ukitaure easy. Right guys, batira pera. Sa tapezo bali zvino but chaona utapiwa chisaka bye bye. Thank you. Thank you so much, Chief Dr. Kariko Vetaseke. Yes, sir. Thank you so much. Thank you,